Top striker Russo vakatanga kutaurisa iwewe shaika. Wait, too nice music. Vakatanga kusasa ingodzi madata usavape mukana network upa usavatibire sevarume tisanetsekane navo ukaona vane ganda rewaine fesi yembada aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro Russo unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro ndine mashoko akawanda ndiri kuda kuimba Russo ende handina matyira kunyange vakazvinzwa ndikoko. 1 handiraramiri vavakidzani toita zvangu ndega ndakasikwa ndiri 1 2 HKD ya my crew saka ngavasanetsekane nezvangu 3 namwari ndakapiwa victory ivo nevamwe vavo vesedza vehistory 4 mugemu ndapfuura makore 4 ndirimo handibude ziva izvozvo. Russo ngatimire sevarume tisanetsekane navo ukaona vane ganda rewaine fesi yembada aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro Russo unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro bamba to bamba nemaplanza ako pese pawafamba muvhu yavaronga yese yawafamba demuwano izvozvo ndozviramba Russo andega ndinoshanda avanga vasipo pandakavhura kamba vanofarira kuhwina kwangu wapavanga usanenyengeze nefexmayekwa Russo ngatimire sevarume tisanetsekane navo ukaona vane ganda rewaine fesi yembada aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro Russo unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro vakatanga kusasa ingodzi madadza usavape mukana network ubva wakadza vakavarairwa imwese mubango saSlatan ukaona vanyarara obva vaziva kuti zvashana. Russo ngatimire sevarume tisanetsekane navo ukaona vane ganda rewaine fesi yembada aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro Russo unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro Russo unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro. Russo ngatimire sevarume tisanetsekane navo ukaona vane ganda rewaine fesi yembada 1 handiraramiri vavakidzani toita zvangu ndega ndakasikwa ndiri 1 2 HKD ya my crew saka ngavasanetsekane nezvangu 3 namwari ndakapiwa victory ivo nevamwe vavo vesedza vehistory 4 mugemu ndapfuura makore 4 ndirimo handibude ziva izvozvo. Aunga mugoni munhu wenyamagara akadaro unovaona nemwoyo yakasviba uye nemakaro. Wait, too nice music.